Itemba lowathunywa. Vanhu vanovimbwa nawo nomutumwa. Abantu bathenjwa nabo nowathunywa. Ikomiti. Ikomiti. Haisi church. Akuyona ibandla. Zvino isisu naBishop Juru Thina kanye noBishop navana vomutumwa nengane zowathunywayo tose tiri muboard of trustees. Sonke sikuboard of trustees. Asi iyi yakuti BOT yaiko zvinei? Le BOT le iqala manje. Inonzi yebogus. Ndochokwadi nokuda kwokuti nenxa yokuthi yachurch sekuyibandla nokuti unonzwa munhu achiti ini ndiri kuBOT hamukauyi kwamuri ngikhonze eBOT kureva kuti ari kuramba the African Apostolic Church uyala the African Apostolic Church achiti ndiri kuBOT eti mina ngiwokuBOT ndo chechi rake iloni ibandla lakhe rotova neutungamiri kona bakhokhela rotova nebhodhi yaro khona ibhodhi ikhona phakathi yakatoitwa naTawanda yayenziwa uTawanda ichechi ibandla le saka tichiti bogus ingakho sithi bogus nokuti yomutumwa owathunywayo ikomiti inotumwa nomutumwa yothunywa nowathunywayo kundoita zvinoda mutumwa ukwenza intando yowathunywa vachidzokazve vachizoripota kumutumwa bekuya bezoripota kwowathunywayo iye zvino mutumwa akapa simba iroro kumwana wake Bishop Alfred kushamisa mwacha wanikeza amandla enganini yake uBishop Alfred kushamisa mwacha ndiyo wakushanda nebhodi uyena sesebenza nebhodi pachechi muno urongwa hunoti mutumwa ndiye ari pamusoro kuleli banja woti wathunywayo yena uphezulu kotevera vana vomutumwa yatinoti kulandela ingane priesthood council esithi priesthood council kozouya board of trustees kuzobe kugcina ngeboard of trustees iyi komiti inototumwa navana vomutumwa vanoituma ikomiti ithunywa nengane zowathunywayo zvoda kuti vana vomutumwa vari pamusoro peboard of trustees ingane zowathunywayo ziphezulu kweboard of trustees zvino iyi BOT inoti aiwa BOT ndo chechi ndo vakuru BOT iloni ibandla ibona abaphathi vana vomutumwa vanonamatawo vari pasi pedu ingane zowathunywayo zithandaza pakugara ngavati havo raini ravo chero vakasvika kupi hatinei nazvo mabehlala benzi bahlale njengolaini asi zvemuchechi havafaniri kuva nechavangaita navo webandla kumele babe khona bazokusho ndo kurasika kuripo iko zvino khona ukuduka kukhona njengamanje saka maona tichiti board of trustees kurasika nokuti makambozvinzwa riinimi ingakho nabona sathi board of trustees ukuduka munhu womuchechi muno mupostori waAfrica nike nazo umpostoli waAfrica achiti ndiri muBOT eti mina ngikhonza kuBOT zvakatanga 2020 kwaqala manje ngo-2020 paverengwa tsamba yesezvamanzwa naGeneral Secretary njengoba kadesha ndo pakatanga vanhu kurasika ila kwaqala khona abantu vachiramba mashoko omutumwa beyali amagama wathunywayo ndobva vati bhodhi ndo iri pamusoro bathi ibhodhi yona iphezulu ndo pakabva zita rokuti isitirire BOT ila kwasuka khona igama lokuthi yatovakereke sekuyibandla le saka kana munhu achiti ndiri kuBOT akarasika umuntu mayethi ngikuBOT udukile ndo chokwadi chaicho ilona iqiniso nokuti ine inonzi the African Apostolic Church leli bandla le the African Apostolic vaapostoli veAfrica abaapostoli beAfrica vokwamwazha vakwamwazha kana tikabvisa mwazha maze susi umwazha hapeno kuti yaipi asiyazi ukuthi sekwelipi bandla saka ndo zviripo ikhona kukhona hero hecho chimwe chinhu chatoda kuti muone ngifuna ukunibonisa okunye mavhiki aperawo ivo veBOT ava vakaenda kudomboshava kuleli sondo lidlulile beBOT bayedomboshava kuZimbabwe eZimbabwe le vakadana mabhishopu avo babiza amabhishopu avo noutungamiri hwavo hwese kudai nabakhokheli babo bonke ipapo ndo mahachi khona lapho umahachi ndokubva agadza Tawanda Mwazha kuti ndiwo wava vanoti chizviya ndiwo wava spiritual leader wedu Tawanda ukuthi wena so spiritual leader wedu saka pawanga uchigara uchitevera chiseko njengoba kade uhlala ulandela chibva ipapo wakuya kuno mberi nokuti ndiwo wava kutitungamira ndiwo wava spiritual leader suka uze la phambili sesikolo wena ziya nyaya dzakaiswa namhambare kukoti achiti uyu ndiye atinofunga kuti ndiye angatungamira ziya ndaba zabekwa umhambare vakazozvidzadzisa baze vagcwalisa handiti muona tsoro yacho ndo pairi saka iye akatenda yena wakholo zvingaitawo here kana makazvitarisa ngenzeka nawo kuti mwana womutumwa anogadzwawo namahachi ibekwa nomunye umuntu kuti ate spiritual leader wechechi rino abe spiritual leader webandla regai muone zvezvakazoitika
zvapera izvozvo ngemva kwalokho vhiki yapera nechishanu leli sondo lidlulile ngolwesihlanu tawanda mwazha rakadai pane mwedzi ndakataura naTawanda ndakaenda kupa ndikati nai mwana wamayangu zvingasvike piko hamoni zvinonyadza here ngakhuluma noTawanda ngati kuzoba nini awubone kuti kuyahlazisa nalo kuti vanhu vanoramba vachingosungisana kuti abantu beqhubeka bebophisana benkantolo uyezve zvinoita here kuti pese patinoda kunamata vechindoti munotumira mapurisa kuti tivadzingei kune covid kuthini-ke nina uma sifuna ukuthandaza nisithumela amaphoyisa nithi baxosheni kune-covid kune-covid-19 moti vanhu vari panodarika 50 vadzingei kuti abantu bakhona badlula 50 umele nibaxoshe yota ndithi mwana wamayangu here zvapachena kuti chechi dzambiri sekusobala ukuthi ichechi seziwu-2 kuti yenyu yebhoti lenye yebhoti nede the African Apostolic Church nale the African Apostolic Church saka ndakukumbira munin'ina sengiyakucela manje ukuthi sixoxisane kuti ngatiregai zvekutandanisana asiyeke lokho kujahana tito zvinoita vekwamutendi siyenze njengokwenziwa nobakahamba kamtendi baba wavo Samuel Mtende afa uSamuel Mtende seshonile Nehemiya akaita rake branch uNehemiya waba nelakhe ibandla mukoma wake Rubeni akaita rake branch umfowabo omdala wabe nelakhe ibranch asi vese vanoenda kudefe paEaster vachida padhiriza ravo ikoko onke bayohlangana endaweni yabo ndawonye abaxabani zvino tiri kuda kuti titi mukanzwa kuti isu tiri paGuambwa nina uma nizoti thina siye eGuambwa imendeyo kundarikure nina ngaleso sikhathi yani endarikure isu imumukoyo pano paGuambwa nina uma niza la eGuambwa isu toendewo kupi thina siye endarikure zvakanaka mukomanda akunoona Bishop Chiseko wathi kuhle lokhu sengiyobona uBishop Chiseko baba ndataura nasekuru naReverend Kurasibanda ngakhuluma noKurasibanda nenyaya iyoyi ngalolu daba lo akati zvakanaka chaizvo mukwasha izvozvo wathi kuhle kakhulu khona lokho ngapachive memorandum of understanding kube ne-memorandum of understanding kwenyu kobva vatatu nina la kusuka abathathu kubhoti kobva vatatu boti kusuka abathathu zvaita saizvozvo kwenzeke kanjalo tochitaurirana sixoxisane toona zvatine tatenderana sibona kuti sizovumelana ukuthini ndozotoita siyenze kanjalo ndakamira kudaro chii chakazoitika ibe kanjalo kwayenzakalani amunogayadu takamira kudaro ndo pamaona iye agadzwa namahashima sisalinde kanjalo yena wave wabekwa nomahasha ndiwo spiritual leader wena so-spiritual leader webandla saka mwana womutumwa ingane wathunywayo kugadzwa namahasha obekwa nomahasha kati vakomana kuda ezvozve tichangoti bve ipapo vhiki yakatevera sithi sisuka lapho isondo lilandelayo friday yapera kulesihlanu odlulile Tawanda mwazha yena uTawanda mwazha Seko mwazha kanye noSiseko mwazha na Solomon Ganye kanye noSolomon Ganye sekuru wavo atanzi amai umalume wabo ndo bavaenda ku this office wabve baya ehofisi lakamanje kuHarare eHarare kunoregister church as a trust bahamba bayorejista ibandla as a trust kuti ivo ndo vakutumirira isu tose takadai ibona sebesiphethe sonke njengoba sinje vari vakuru vetrust iyoyo beabaphathi bale trust church irova pasi pavo ibandla libe phansi kwabo zvino sezvine Mwari munoziva kudenga uko njengoba uNkulunkulu khona la ezulwini unoona nezviri mumwena ubona nokusemgodini izvi vakangaona kuti isu tauya kuno kuSouth Africa wasebona kuti thina sila khona la eSouth Africa toda kuti pavanodzoka vawane tapedza nyaya iyi wasifuna ukuthi uma bebuya babone sesiqedile konke asi zvakadaro pana vamwe dhizofisi vakaona kuti pamwazha kune nyaya yechechi wabona ukuthi ayibo kuleli bandla khona udaba lukhona lungakapheli saka savanhu vanoziva basa ravo pane zvavakazoita kuferefeta kuti njengabantu bazi umsebenzi wabo khona bakwenzile ukubona ukuthi kume kanjani kusvika nyaya yadzokera kuHigh Court kusukela leli daba lwabuyele eHigh Court saka yakapinda nomusi womuvhuro unowu kwangena mande lesidlula kuyo kuti zvionekwe nokuti akadziviswa
ngokuba wavinjwa kuti asaregister church ngeke uregister ibandla kusvika high court yaona kuti ndizvo here ukuze high court ibone kuti kufanele na. zvino high court yakagara nomusi wemuvhuro high court yahlala phansi ngolwesihlanu muvhuro iwono mande ledlulile ndokubva jaji aona kuti ko vamwazha ingava penyu wathi usakhona nje umwazha ko unogoregister chechi sei iwe muridzi wechechi ari mwi urejista kanjani ibandla umnikazi webandla esaphila uyezve una mazikoma akaiwa uri mwana mudiki wena una bafowenu ke usemncane kana zviri zvokuti baba vakura zvingatotaurwa nomukoma ari mukuru uma kukuthi ubaba sekhulile kumele kucaze umfowenu omdala saka iwe wena unotaura namazikoma ako kana matenderana nabafowenu saka nyaya iyi haufaniri kuregister church wena afanele uregister ibandla ndobva zvarambidzwa kubve kwanqashwa lokho makambozviona kupi kuti mutumwa Paul Mwazha weAfrica ndake ndabona kupho wathunywa eLesbo Mwazha weAfrica haana kutumwa nekoti akaze athunywa nenkantolo uye achitumwa wakatumwa yega ethunywa yedwa zvino kana vanatezvara vopinda mukutumwa munhaka yokutumwa kwaPaul Mwazha weAfrica zvinoita here uma bezala sefuna ukudla ilifa lowathunywayo mutumwa hazi sekuru wako wathunywa akuyona umalume wako haasi baba wako akuyena ubaba wako mutumwa waMwari mutumwa wakankulunkulu saka tose tinotomuteerera somutumwa waMwari siyamulalela njengesithunywa zakankulunkulu mupenya aripo anoziva zvaanoita ukona uyazi into ayenzayo tichisvika anotaura umazifika uyakhuluma zvipataurwa naBishop Juru apo patakasvika njengoba Bishop Juru echaza sati sifika khona Bishop AK Mwazha vachikumbira pamusoro pokugadzwa kwavatungamiri Bishop AK Mwazha ecela nokubekwa kwabakhokheli mutumwa akatoti huyai ndikuropafadzei tose takabatwa maoko tikaropafadzwa owathunywayo wati wozani nginibusise sonke sabanje izandla sabusise tapedza nyaya yeBishop AK Mwazha vakumbira zvokugadza vatungamiri saqeda lapho wacela ukubeka abakhokheli taoneka kuti taakuenda sesivalelise sethi siyahamba mutumwa akati kushamisa huya kunozve ndikuropafadza wathi kushamisa wozalana ngikubusise Bishop AK Mwazha vakaropafadzwa rwechipiri Bishop AK wabusiswa kwechipiri kuti vagadzika utungamiri kuti vabeke abakhokheli tsvimbo yamunoona yana Bishop Mwazha induku enibona iphethe uBishop Ngoni Mwazha Bishop Ngoni Mwazha kana mukatarisa vakaona mawhatsapp kana manibuka wabuka kumawhatsapp namafacebook nemufacebook vakaona tsvimbo iyi ichiropafadzwa vamona le nduku ibusiswe mutumwa achiisa magetsi owathunywa efa kugesi saka muchiona ichishanda kudai ingako ndibona isebenza kayi tinotenda Mwari kudzoka kwaBishop Ngoni Mwazha vanga vari kwamaranga ubekhonza kwamaranga uye vava vasina mbozvifungawo zvokuti vadzoke ubebengakazi acabanga ukuthi abuye asi mweya mutsvene wavabata kudai umoya ongcwele wamphatha simba rakapinda mavari amandla angena kuyena rikavazadza wagcwaliswa moya ongcwele kusvika muhuro waze wabuya waza la mutumwa akaimba kuti vanomutenda owathunywa wakhulu havanganyadzisi vakabata ruoko irworwo wambamba isandla ndobva azobata zvemusoro wambamba ikhanda simba ndobva rasvika nokumusoro amandla afika nasekhaya zvanzi ndakanzwa ndangosema zvokuenda kwamaranga ngazwa nje sengibona senginyanya kuya kwamaranga mutumwa akati mwanangu owathunywa wathi ngani zami wochindibatsira basa ungisize umsebenzi chiuya muchechi undibatsire basa woza ebandleni ungisize umsebenzi kwai kuti ndichati chakati handina kuzva kuramba ukuthi ngiyale ngazwa ndikanzi chiregai ndibondooneka wathi ake ngiyovalelisa ndikanzi kana waoneka wodzoka wathi uma sewuvalelisa ubuye ndobva vadzoka ingako wabuya vazodzoka ndobva vakazoropafadzwa tsvimbo yavo wabuya wabusiselwa le nduku yakhe saka mutumwa ndiye akasunungura Bishop Ngoni Mwazha kuti tive pane vakateerera naye walalela saka tinofara sinenjabulo magetsi ari pano ugesi ukonekala vanorwara vanoporeswa abagulayo bayasindiswa zvikwambo zviri kutiza otokoloshi bayabaleka hapana chinosara chakaipa kusala okufa mabasa anowanikwa umsebenzi yatholakala vanhu vachirohwa zvakanaka kuleshata kahle vasingaroori vachiroora
tata ndo zvatava nazvo muno muchechi kona sesinako kona laiba nokuti wakati mwatinaye ukuba watunywayo sinaye saka ndo zviripo zvatati munhu zvino chimwe chadoda kuti muonezve okunya ngifuni